vakandimezhera pandakaisa foundation ipapo ikaita gore apa ndakatoshaiwa nemari ngadai ndakatosimudzira from there but mari nanga ndisina mari pandakazowanawo kuti mari ndikatika ichitange kuita se zvikuti hanzi ndakamumisa pafoundation handina kutombomiswa ndanichitoita basa rawo achitokomenda kuti basa rako rakanaka good money achitondihaga tichisangana tichiwirirana nemari vari kuda kuclaima land fraudulently nekuti inini ndakaita basa rekuchinja mapepa emotikari yababa venyu $4,700 of which is outrageous. Hakuna zvinhu zverudzi irworo. Tipei mapepa ezvamakaita, hapana kana any document riri kusapota nyaya yavari kutaura ipi. Havashande kuCVR baba. Now this man kusungisa ile futi ndombo yangu kusikisa mtrongo hii. I was arrested the whole day. Look at myself. Nuna tano mashimoshi. Maria Vakabhadhara kumuka zangu Vakabhadhara 600 nakanocheka kuCVR. One combi Ford ne vintage. Bendi yangu yakagazwa na baba amrewa. Andika those books that your ownership. Imwe yakaiswa exemption tax 1. Kodi ndo marinda 4,700. Vipara Pane criminal. Chirodza nevana vavo vakomana vaviri tikaona vari kupikisana navo. Pane musha, imba yakavakwa ine 12 rooms. Imba iyoyo yanga yaitaka kunopwanywa ndofunga 2 meters. Ndikada unibvunze musha wakafambira uyu ndo musha waDavis Chirodza here ndo panogara waDavis Chirodza pababa vavo mubhukumani Machirodza. Pamba pababa waDavis Chirodza panogarani? Ndakanzwa kuti pane maroja. Hapana Chirodza arikugara. Pane maroja aripo. Kitchen munogara maroja. Pane musha uripo pando anemba ine bedroom ne kitchen. Okay. Zvababa vavo. All right. Saka pa side bacha ndobva taona vavari kupikisana navo vachiti ndakadedzwa naHachirodza ndikaenda kumba kwavo naadzimai vavo. Hanzi vakawana Hachirodza vaine muzukuru wavo. Hachirodza vakauya navo panzvimbo vakavaratidza vaine muzukuru wavo. Muzukuru waChirodza ari pera akanga aripo panyaya. Handina kuzobvunza kuti akakura sei. Muzukuru wacho ari pano here? Anonzani? Unomuziva here ukamona? Anonzani? Ari pano here? Ari kupi Carlton? Carlton ari kupi? Alright. Mundu mukuru? Mwana mudiki. Akaenzana? Ma 15. Akaenzana iwe? Sumuka toni? Akaenzana iwe? Alright, gara kupasi. Right. Saka taona paine imba ine 12 rooms yakayangosvika muwindo refuti yasvika apa yasvika apa. Saka imba iyeyi yakapwanywa panenge 2 meters. Pane kugoni. Imba yapa window level. Matima rooms mangani? 12 rooms yasvika pa window level. Right. Yakaratidza kuti yakatanga kuvakwa rini imba iyi? Imba iyi takabvunza kuti imba iyi yakavakwa rini. Baba vacho vakavaka vakati ndakaisa foundation kwegore ndisina kusumudza. Ndapedza izvozvo ndopavakazosumudza izvezvizvi ndabachirodza vaenda kumusangano wegore. Saka tiri kuti isusu imba yakatanga kuvakwa kutanga kwa2024 kana kuti before 2024? Before 2024. Wakaisa foundation. Alright. Ndo zvatakaona izvozvo nezvidhina zvimwe zvakaita gomo zvamangoita ipi zviripo zvababa zvakanga vachienderera ndofunga zvavakazosonzi stop nemasimende ndofunga pavakanzi stop akabva angozowo mari pakupamba tokanywa ndofunga ivhiri kuvaka. Saka muri kuti marooms matimanganayi? 12 rooms. Yasvika pa window level. Zvireva kuti kusvika pa window level yakatora mazuva akawanda ichivakwa kuti isvike pa window level. Ndizvo? Zvinogona kutora kana kuti 2 weeks kana 2 days.
iri paiti iyoyo panotangira yobva yazoti yese yakatosumudzwa kusvika that height. Munofungidzira kuti atora mazuva mangani kuti isvike paiti iyoyo nemarooms ari kutaurwa 12. Aiwa, ngatitaure chokwadi izvi. Pane mabhiridha here panapa? Vazukuru vani? Vazukuru vani? Vazukuru ndo vakavaka vekuchera foundation. Vakachera foundation vazukuru vachivaka pamba pasekuru. Vakachera foundation ikagara 1 year sekuru variko. Vazukuru vachiziva kuti vanhu pavari kuvaka pa munhu akapuwa nasekuru wavo. Asi kure zvekuti vachirodza havasi kukusvika here? Hakusvikike. achirodza vanogara Alright. Asiko ndeku panochena motikari kuri kuenda nemotikari yezvezvo pasaidi pachasi murodhejinesi panonochena motikari dzako. Saka tiri kuti isusu pakapedza gore kuti vachirodzwa azive kuti pane foundation. Ndakamumisa pafoundation that don't build anything. Right, then I'm saying robot. Musangano wegore wakaitwa rini? 2023 na August. Then this time the president kuenda kumuseum kuba history yetu ya Zimbabwe. Bila hii ANC ndio tunamlilia. Kwa ndaku tukaikuwa zile bali ukie papa. The following morning wanatoka kwa wakayaambia kwa base this man. And stop Zimbabwean hapa mtuonga. Kuya sikasi. Andina agreement pepera yona nai. Mtiki para kweti. That's them. Apipangwa emote njua ari. Saka pane makangoita zvekutaurirana. Takataka kuti kana wazoita basa rangu. Akachinja mota. Saka pakaita foundation ye 8 rooms. 12 rooms. 12 rooms indiri kuno. Hapana akambokuudzai kuti pamusha penyu nevazukuru nevana venyu veshe vasekutomboziva kuti ndogara kuno kuonesa marojo. Rojo nazo kuita mari. Ndakanga kuti vakapana kwandakaramidza kuvaka. Then after that, vakuti ndakakodza imba. Kandibatsa mapurisa kana kumudhuri. Lava kumudhuri akanopenya street. Ndakandoka muofisi maPP. Ndazarikwa kuti mjeri. Through my place, ndakumutengesa hana sendakani. ora zvakanaka taura tini. Ishe wangu pamusoro ndofarira mutaura chokwadi ndachimira ndichingotaura chokwadi. Mumusha umu ndiwo wakandiperekedza kusvika mumusha umu. Witness wangu ndiri naye. Wakandimezhera pokuwaka adzimai wangu ndo wandakaenda ndinawo. Wakandimezhera pandakaisa foundation ipapo ikaita gore. Apa ndakatoshayiwa nemari. Ngadai ndakatosimudzira from there. But mari nanga ndisina mari pandakazowana kuti mari ndikatika ichitange kuita sei. Zvikuti hanzi ndakamumisa pafoundation handina kutombomiswa. Ndandichitoita basa rawo wachitokomenda kuti basa rako rakanaka. Good man iwe. Good man iwe wachitondihaga tichisangana. Tichiwirirana nemari. Ndikushaya kuti zvakabva kuti zvinhu zvakupindurwa nevamwe vasingazivi kukosha kwebasa racho randakaita. Havatombozivi kana kuti zvakamira sei. Kana kuti vataurawo kuti basa ramaita iri vakuru ava rambai munawo havana kumbobvira wadaro. Asi apa ndipo kwakuda kugumuka. Ndashaya ishe wangu kuti ndakavatadzira. Pamusoro imamo. Vaziva kuti foundation vakamisa kuti pasaitwe basa. Ndakashedzwa naatete hanzvadzi vavo. Naivo baba tiri pamba. Vakati ko munhu ndanzonzi aisa zvidhina pamushapa ndiani. Ndakati ko imimi mungondibvunzo handi ndimugere kuno kumushanda baba. Tinzwika kuna hanzvadzi venyu kuti chii chakafambika. Ndo pakabuda zita ramachemedza. Ndikanza baba machemedzi ndakamuti havake panhu papi ipapo. Ndiri kushama muri kuti paunganzwa zvidhina. Ndakati chindipai nhamba dzaamachemedzi. Ndichivatsvanga tivasha igorero ne2024 uno. 2024 uno. Wadarika sorry tamu 25 naika 2024 right rega ndinotenda
iwewe foundation 2023 2023 right ndati 2024 zvidhina zvaungana zviri paroad foundation foundation baba vangu atotaura kuti ndakamumisa kuita kuti asavake. Concern yangu yange iri kuti vamachemedze uyai paground titaure over issue yepaground nokuti pane dispute paground babi. Ndakavafonera vakati ndiri kudema handizi paground. Ndakati kana muchinge madzoka izvo nditsvangaiwo tigare pasi tikurukure. From that time havana kuzobvira vakabatika. Ndokuzofonerwa chinzi kumusha kwatorwa mabhiridha vato vakaimba yatomuchi mulevel E. Baba ndokusvikomisa vanhu. kuti iwewe uri mwana wachirodzi. Hongu. Chirodzi amupenyu. Ndizvozvo. Akaita dhiri rake nemunhu. Ndizvozvo. Iwe wanga wakupinda papi uchifonera uyu. Kuti uya kuno kuti taure nenhaka yababa wachirodza. Ndakaasainwa naivo baba vachirodza nehanzvadzi yavo. Iri kupi hanzvadzi? Atete. Anipasimbirwa. Ndo nyaya dzinodiwa natete wacho kai. Handi nhaka yababa wavo. Saka mavasire imi mwana hamupo panyaya. Baba wakaita zvinhu zvavo. Kana vakuzviramba vakushandisa imimi. Kuti vana mudibatsirei nyaya iyi. Akayasekuru wenyu. Hatitombopindi munyaya dzerudzi irworwo. Baba varida kutopinda. Baba vatopinda. Because baba wenyu vakafanira kuhanzvadzi dzavo. Right. Issue iri paground ndeyekuti baba varida kuclaima land fraudulently. Nekuti inini ndakaita basa rekuchinja mapepa emotikari yababa venyu $4,700 of which is outrageous. Hakuna zvinhu zverudzi irworwo. Tipei mapepa ezvamakaita hapana kana any document riri kusapota nyaya yavari kutitaura ipi. Havashande kuCVR baba. Zvavakaita izvi titoda kuti saka chimboti iwewe sawe talkative state chimbonyarara. Iwe chirodza Davis, why did you engage this person? Kuti akuitire basa iri mwana wako ari kutaura kuti haashande kuCVR. Ndifunga mwana wako akachenjera zvokuti aifanira kutotaura kuti baba ende kuCVR. Vana ava vaikwanisa kubatsira nyaya idzi. Saka why is that wakaengaja munhu? Maita yemchangambiri. Ini ame sick man. Munozviziva. Ndine shuga ndoBP. Ndakataura mwana ndobhingi. Saka ndakati andi assist is my son, my first born. Okay. And assist him. I can't die in teaching and what you do right. Didn't help. That's why I came to you are the mediator. Look at the music. Look at Sakai. Yes, I got one of them. Now, this man was with a foot. The way I was up wrong with him. I was arrested the whole day. Look myself. Maria Vakabhadhara Vakabhadhara 630 nakanocheka kuTV. One combi Ford ne vintage. Bendi yangu yakagadzwa na baba amrewa. Andika those books that you ownership. Imwe yakaiswa exemption tax 1. Kodi ndo marinda 4,700. People Pane criminal case up. My boy, come here. The one I've seen. All right, Chirozi. Wakaziva rini kuti zvinhu zvinokosta that 4,000? Ndakanocheka kuCVR mazina wawo. Ayo. Iye kuclaim yake kuti unofanira kubhadhara 4,000 wakaiziva rini? Iyoyo. Akakupa receipt here, akakuudza here kuti that's why I gave you this to give you legacy. What happened? Iwe Chirozi. Mwana. Mambo. Ndati makaziva sei handiti baba wakaudzwa nani kuti zvinhu zvenyu zvinoita 4,000 something? Uyezvo akazviudzwa rini? Vakatumirwa haina date nini proforma invoice yakagadzirwa haina date. Ndobva tati isusu zvinhu zvamuri kutitaurira apa izvi hazviko izvi muno munyika muno. Tipei pepe. Amire varuda izvi chete. Takati zvinhu zvakadai so zvazvimo muno munyika muno. Ndopakazodzokera kuCVR kunoita recheck zvinhu izvi. Apa vaida kugadzira tsamba yekuti ingokwana chete kuti vangotora land chete pachena. Pasina chiripo. Mari yakakostwa $630. Ndokumbirwa kutaura isho wangu. Taura CVR haichinje maownership yemotikari. Wacho kwamunoita CVR chaiyo haichinje maownership yemotikari.
CV inopinda magrupu kana kurejisa motokari dzichangosvika dzedzi idzi dzaichinjwa maownership hawazive chete kuti zvinochinjwa upi zvakaita sei zvekufoma kwavo mari yako itori shoma pane mari yandakabudisa ini zvimwe zvimota zvanga zvichidhuka zvisina zvaita 5 years zvisina kuteererwa ndodziisa murejisa dzakuiswa musystem dzaita 5 years zvisina kuteererwa ndokiriya chikwereti chekuzinara ndobva ndaichinja futi ownership mota iyo itori shoma mari iyo risiti haisi yekubva samuri kana kuti iyo ndeyangu inini yandakanyora ndega inini haisi kubva kuna n1 cvr haichinji ownership vanofanira kutibvunza kuti kuzimura kwacheko kuzimura makuchinja kuti muchitima marisiti acho taurai zvamunoziva maiziva kuti ndo zvichaita makati mwana wangu yautoteka mapisha dai vakatora mwana wavo uya uchidhema ati wakatoona kuti mitoro iri pazvimoda izvozvo yanga yakakura haikwanisi ini ndaiziva makona angu ekuita sei zvakafanana kuti enda unotengesa maswiti mwana iyo akauya atengesa kana 10 cents mumwe akatengesa 2 cents unototi mwana wangu watengesa shuwa asi baba waitoyemura panguva ino mona saka vakanoti vega panapa paroratidza kuti invoice iyi ndeyangu invoice ndeyake haisi yekubvakanasura kana chii iyo chararaka ndida kutaura ndatenda invoice ndiye akainvoisa apa ibasa rangaita sei ranga apiwa kuti aiti ari kuapa invoice yekuti ndo basa randakaita ndo mubhadhara wandikudawo wakapiwa mari apa pane 4,700 nzvimbo yakapiwa rini invoice iyi wakaita gore ra 2024 muna juni ndakazoita mashure munhu ndatopedza kuvaka foundation kudaro wakati uchindipa invoice yako toone kuti mari zvinhu zvakamira sei takaisa mumashure zveshure ndisina kana chekumhanyira ndaingoti everything is okay ndeyangu my own invoice that way ine zita rangu pamusoro alright chibobudai pasi munodzoka maimani budai 2 minutes mutongo wekuti nzvimbo iyi ndeyagift machemedze sekupiwa kwakaitwa naDavis Chirodza amuitira basa remotokari dzake. apera ende ande